No, munandoa mama, munandoa mama. No, mundoa mundoa. Nipizo. Sayo pipandile Aya sasa judgment yangu. those are that days after. And pamako ya pana, makaito inspection. Inspection yake nao. Ndikapiwa ile report inspection. Achazima ndio. Ni wakati watu wa inspection wakati. Younger state. Right. But before that, and it makamwende kwa justice kama nguli. Hakuna. Wakati kama justice. Absari chaka bibi. Ndagenda na kwa justice. Ma judgment kwa justice. Zitari India. Nditwa talent mseka. Kwani kana ziyo wakaita application kwa. Andi. Sorry. Nafunza kwa makaita application kwa. Ndikati order issue. Andi ukata una order. But ndio kwa. This 19 4 April 2016. 2019. Judgment yake kwa 2016. Lloyd Machingura versus Diana Mseko. Judgment yake 30 November 2019. About judgment ya sama. Judgment ya sama it's okay. Kuya mi justice. Kuya mi justice case number P6419. Na tatu izatoa tumbo vile. Ha? Atokubete kote dinda takati unyaleo yakatungwa kwa sama. Tuma judgment yake kwa sama. Ndikubvunza after yakwa samanga yakazenda kwa justice here. Bali isa bali kwa tegenda. Mimi wana wala ukaenda batisa pati. Aiwa se pati hanga pika to mangara. Ndo akamanga. Ndo akatomanga. Ande ndio Lloyd Machingura. Ndio ngati chingura ndi. Pana Ngoenda kuona kuna measures. Lloyd Machingura versus Diana Mseko. Ina nomboshedzo kana kuti Iri kuzi yakapewa iyi. The application for peace order is hereby discharged. ndoenda kuti Yakato kupika kote. Kote anataka tendeka kwa sama. Tukata kumela. takubva kwasamanga. Right. The application iyakwe Sylvia Dulinia. Sevile ndima Mungu. Ndime yako. Versus Diana Mseko. Use the application is hereby dismissed again. Yakato gore. E2019 ga P6319, e case number P6419, e case number P63 was 19. Kwa justice je kona kwa samanga ba. I don't say that. I don't know major secret again. I don't major secret takamunda kudzikwa sama. No, it's okay. All right. Gare pas. Sungai ba. Mapepa makaoneka kana muri kana wanoda wanakwenda koti. So what happened? Right. Bambo ini nditwa talent mseka. Lincoln usho. Mukata paka we akati dana akapinda mumunda mangu. Apinda munda make ndokubva aenda paMajor Street. Ndomapepa akatokuratidza zvipo pakaranganda achitokutambidza ipapepa akabuditsa. Achiti akaenda paMajor Street. Ndokubva apiwa peace order naMajor Street. Iyeye Lincoln. Bambo. Pakaranganda zviripo. Ndokubva atokutambidza ipapepa acho mukamawerenga. Mukatoti ipeace order akati saka apa wari kunyipa kuti hatina kuenda nawo kuMajor Street. Tinogona kufona kwa DC yako nesi. No, it's a change manje. Inini manje kwa DC. Ndinde ndakuta msesho. Ndochona da kunyepa pakati penyu ndiya. Chokwadi. Because kana makaenda kukoti kamwe yawo nyepero da munoenda kukoti. Just because makajibiwa. Chamamerisi atakwenda koti. No, it's okay. Because i-record kai. Atone zvidhindo zvakadi. I-record yatobva Judicial Service Commission Clerk of Court Civil Court Mutasa Magistrate Court. Iyi itori record yakapiwa musi wa 4 April for case number P64 yakaitwa 2019. 2016. Yakaitwa 2016. Sada 2016. Muzanzura. Iyi itori Murikona bambo. Izwai bambo. Iyi rapya mukona musi wani 4 April 2025. Andi musi waenda kutsvagwa chii? Records. And record yapiwa musi wa 4 April 2025. I record ye case number P63 2019. Ya Sylvia Duli versus Diana Mseko. Isi chamamerisi atataku apane mukota pekenda kuzikweka sama kachi. No, it's okay. Hapana sakasha. Apane No, it's okay. Ndinokombera kuzotosha. Let's say gareba kutana. Pomwe warushandiswa. Wakaenda kukoti ndimai wake uyu. Uyu uyanga Koma wacho. Alas Bob. Samuona pana Sylvia. Ndimai uyu. Ndio akapinda kukoti naone mari kunza.
Mira, apo takaenda kuti topiwe ere. Pesa titiba usona case number. Azvichandiseko. Dzakatozi mapisodi akanopiwa mambo ngekunyepe takatarirwa inobvarura. Mira. Waona ile ndio. Waone ile ndio. Ndikuwerenga. Kuti pakaziya. Ndawerenga. Case number ji. Adenga. This number 64/19. PG 64 and 64. Stroke G 19 ndio bora 2019 ndio kwa nyanya. Case number 63. Ende mswa aenda kupiwa kutoa record kwa Major Street. Mswa ndinojira. Moji 14 April 2025. which means last year. Is well woman. Iwewe hausilivia. Uruza banya. Hausilivia. Uruza. Silivia mai wako akaenda ukota akahiwa. Akaenda nani ko? Izo yuzazima. Endo kunze mai wako akaenda ukota. Mambo akashaiwa akati zoti chamba kabisa yama. Aizwa shamba. This record saka utoa kuti ukaenda alright. Ini chanduda kutuite. Kuti uone chini chine chitotsera kana chitotsi. Iwe nene ngatitsvage chini. Iwe enda kwa D kwa Major Street. Kwa Mtasa. Usvika kuti ndiri kudawo record ye case number P63 2019. Wobva watsvagirwa record iyo. Wobva wabva kuti iri kuti chii kuti akauya kukoti ndiani. Case yacho iri yechii. Kuti enda panenge kupota nobva wobva watobudisira. Nasika. Munyore number hiyo case number P363 stroke 19 ne P64 2019 P63 2019 ne PC64 2019 again. Yasi shidi ya duri. And Diana Mtekwa. Then the other one is 64. They are Lloyd Machingura na Diana Mtekwa. Huh? Yamutaura P64 yamutaura. Ini kwa alumna ndikwa. Ndakabva kuti wacha nokuzana. Wakabva kunori. Ndakabva kuno pakango pera dare rekwaishisa manga muri ya 2019. Ndakabva ndaenda kwa. Ndo saka ndati. Saka ini ndina kana tsamba yandakapiwa yekuzi kudiwa kwa Major Street. Izwa le paper izwa. Ndo saka nduti. Iyi haisiri yangu basi. Because munhu ari kunyora kuti ane record yenyaya iyi yakauya kukoti kwake. Handini bai. Ndi Major Street ari kuti case yakaitwa iyi case number P63 muna 2019 yanga iri Sylvia Duri versus Diana Mtekwa ikabva yapiwa nejudgment yacho irapo. Handini bai ndi Major Street. Saka ndikuti iwewe handiti usanetseke ndizvo. Enda kwa Major Street kwa Mtasa. Mosvika muti ndikutsvagawo nyaya iyi yakaitwa asi inini handisiri chiitwa. Iwe uchikutaura kuti nyaya yacho yanga yakamira zvese zvezvinhu. Because chokasanga chakaita ndechekuti mai wako wakapiwa Samuel. Iye angari Lloyd akateta visa kuti ndakaya kuti neweni Makaenda kuti pada kukagogwa patara makaenda kuti Makaenda kwa visi. Na maiwe. Makaenda nani? Ne uyu. Nani? Na maiwe uyu. Yangu ikatongwa. Uyu akazodzinjisa ndi Major Street. Atidi kukona pano mukomana endemo dzimse mapisi order enyu. andina episode Abakati mapisi order angazi ameno. ndiwa kwati potira da episode because apana bana munhu angachita peace order
ndisirevhi yaduri nalwedzi machingo ina mekuenda kutora episode aiwa ndivo mavaita application for episode anomba aplaya episode ndosaka ndati izvozvo chiendai kwani kwamutasa mbuya zita ndiani mochinotaura Diana Mcheko. pamusoro ava vakatopedza munda wacho vakatopedza izvozvo ndakazi naishenda oitefenze mundu wako usanetswe ishe akatopedza inyaya yatongwana major street ini ndasina kutomboenda kwamija ndo zvekundinetsa ndati ishe mama nyaya yacho iripo nemadheta acho aripo zvakafara zviripo zvese because takatanga kwashe totazira kumeja street ndivo futi vachiripoti ndini ndakanoifotokupese ndini takaenda kwashe mama taenda kwashe ivo futi ndovakanotikotera futi kwameja street ivo futi ndokubva vadyiwa izvezvizvi vakutoramba vachikontinue no inenge contact of court ndaichida mambo kuti Kana makazi makazi- vakambuditsa iwo kana manzi chaka nekoti siyai munosiya mungakontinya icontact of court munosiya takasiya ipapa kuwaya irutaura kuwaya irutaura taura kuwaya irutaura ndakazoenda akatodzoka futi kwaisa mambo ndikati wewe ndabva kuharare ndikuona munda mangu makutanga kutwarwa futi zvikanzi iwe lady tenga fenzi ise munda wako the very day ndakavandaenda kuona vandatenga fenzi ndovandateisa fenzi izva zvakutaura tobva kuno uruzwa pane nyaya nditokuti iwe zvawakazinaishe fenza ani ava makamboita another communication here ava vakabva vauya kuti ripotera vachishandisa zita rababa vavo akudze ndichadinitsengwa against lloyd machingura nalington ndobva tauya kukoti kuno kunyaya ikatongwa ndozvanyanzi no chakutumaira vakomana vauye kuinspection yemunhu then vakauya shuwa vakauya kuinspection tobva tanzi munodzoka kudare musa wa3 musa wa3 ndokatakazokonfema zvikanzi kune mameetings kuno tichazokupai date uyu ndiye akabva requesta date kuti 3 May vazvaramba takangomirira madheti tati suppose kuti tiwezuva takazokonfema kanzi munouya nhasi saka ndo pane nyaya yedu sita takangoya titoda kunzwa maresults takutanga tatombokurufima nekoti first thing kuti koti vanhu vavakauya kukoti here koti ikati hongu tobva tati judgment iri kuti chii judgment yekoti iyoyo ndiyo yatinotora for now because kana kutone judgment yakaitwa nekoti isusu hatina imwe judgment yatoita because hatisiri higher court of appeal kana yakutobva pamajor street yaappeal yakufanira kuenda kumacourt haidziki futi pasi panasi haichatodzikwa iche futi kana patoone decision yakabviwa namajor street haichatodzoki kwaishe haichadzoki kwamavo yakutobva ipapo yakuenda kumacourt yakutokwira ndopana ichida kunzwisisa mambo ipapo yes saka imimi kuti iye major city paakazopa that decision pasina inini naye ndopana ndosaka ndati inini ndati manyorwa pasati chiendai kwamutasa mangwana anditi muenda kwamajor street mosvika mubvunza vanakiri kukoti kuti todawo record yekesi iyi mupiwa mova machitaura zvinhu zvamunotaura kuti handisipo moziva kuti kona kana yakapiwa decision yakapiwa sei ndisipo mira zviri kutaura izvo ndobva ndati mochitaurwa kuzi bambo imi bamba mutori na kesi because harisi zita renyu rimo munhu anonzi akatenda kuti ndisirivhi not you saka you cannot argue because you are not Sylvia hamusiri Sylvia bai saka hamukwanisi kuagiwa mukunyika Sylvia Sylvia ndiye anozvima agiwa yega kuti handina kuuya because imi mukaenda muchiti haana kuuya
hamuna marinano kunge mutaura Silivia ndiye anozvipindira nyaya yake. Saka chiendai mangwana andika maita zvomwana mangwana maresults apaona mangwana kupoti anditi you give us those maresults iwawo then tochiona kuti from there isu takuita sei. I'm sorry. Mane ngataurwa namama. Mbuya. Patakaenda isu kukoti kumapurisa. Kwakunoripota kesi yekuti rowa kwavakaita vakabhadhariswa. Izwa pandakaenda nawo. Izwa Lloyd. Kana makaenda koripota kumapurisa, mapurisa atominya. Mapurisa anovhura docket rinozoshandiswa kukoti. Saka kana nyaya yako yekuchaya naiyo musina kudaidzwa kupi isina kuvhurirwa docket musina kudaidzwa kukoti saka hainei nesu Yakavhurwa. asi yanga iri yeassault common assault hainei neownership yechi nyaya yedu yatinaya mudare munomu ndeownership yechi yeland ndiyo yandikuti ine judgment idzo chiendai kwamagistrate mangwana munoverify majudgment kuti are they fake or dziri chii handei